robić dalej? To pan brakuje, że tu one side robimy. Bo do trochę chce nam grać, bo raczej. Tyle czesne na box 3 one side. Parę. He told you. I got it. They made a heavy chinhu chinokosha mukati menguva ino ndechekuti maona paradziso hama yenyu Daniel kune vazhinji vakafirwa nehama dzavo vasingazivi kwadziri nanhasi zvekuti akangonzwa achatikwedzere paumba anofunga kuti pamwe ndeye vauya tinotenda kuti taona pataradzika Daniel izvozvo ngazvikunyaradzei izvozvo ngazvikusimbisei zvekuti muri kuona pari kuradzikwa hama yenyu Daniel izvozvo tendai mwari nokuda kwaizvozvo kune vazhinji nanhasi uno vari kuchema hama dzavo dzavasingazivi padzakaradzikwa dzavasingazivi padziri asi chikonzero chokuti mapaona kuti Dhanieri hama yedu mwana vaamai wedu sekuru wedu muzukuru wedu aperera apa zvinokunyaradza dzimwe mhuri dzinotoshaya kuziva kuti hama dzavo vakatsakatikira kupi vari kupi asi ichochi chekungoona chete kuti apa ndopa zvaperera mhuri yaDhanieri pamuri kuona kuti apa ndopaperera baba wedu zvinokosha zvinoti munyaradzike kuti matokwanisa kuzviona kune vakatadza kusangana nenguva iyi yekuona pavakaradzika hama dzavo nyaradzwai naishe munyaradzwa dikani rufo rwuriko asi ngatirambei takagadzirira nekuti hatizivi ramangwana batai mabasa achiri masikati nekuti usiku huchasvika apo tisingazokwanisi kuita zvinhu zvakawanda mwari vatiitire zvakanaka ngatidzikise hedu One four.
Asi pauri chete tenzi wakazari zaka zaka kuwatira mshazo zedu. Asi tenzi unera kwa Chumba. Tenzi unesimbarese wakone sunera unenyata huru. Usatikia mnyatwa jina wato kupa kuno ganarini. Unoziwa tenzi kuandika kwa moyo yedu. Usatikia mnyatwa zako zenyasha kuminamato yedu. Tiponese tenzi unera kwa zongari unesimbarese. Uponesu unera unenyasha. Mutonge wakara makwazo unogara narini. Usarege tichiba mba uri mungwa yoku gumisira pamsana penyapa. Nukuti zafata mngariba nesimbarese. Nenyasha zake uru. Kwa haripa chake. Kugasea mwewa mayedu danyo inodi wa yapura. Hizo otinese kikinakase pasi. Nivuku iza. Rota kurota, mukutabu mukuta, muchi wimbo chaito ne choko alikuru mkoko upenyo no garanarini. Nokuna tenzo ni Jesu Kristo, uyachashati wa mwiri wenu kutukupana na naye. No mwiri wake unembiri, nebasarake gurano kwa safita zinuzose mnyasi make. Dakanzu kwa inzikiriti baku denga rikiti kuneni, nyora kutukubira panguwa ino waka komba kwa zawa nopa. Muna tenzo. Mweya uri kutaura kuti ichokwadi nokuti vanozorora mumabasa awo ngatinamatei mwari une simba rese kwa rinogara mweya wose vanobva muno muna tenzi vaozve mweya anotendeseka kuti yasunukura mutoro wenyama iri murufaro tinokutenda nomwoyo nokutofadzwa kubvisa yama yedu Daniel mukuswa kweri pasi rezvitatso tichikumbira kutofadzwa nokunaka kwako kwetiti kukurumidza kuzadza uzhinji wakasarudza wako hukwane. Mumambo wako ukumidze kusika kuti isuni awa wese wakava muchibvumo kwacho chezita rako rinera tione kuzaswa chaiko nokufara mumwiri nomweya mumbiri yako inogara narini isingagumi nokuna tenzi wedu Jesu Kristu. Amen. Gracia ra tenzi wedu Jesu Kristu norerwa Mwari nokwazana kwomweya nera ngazve nesese narini narini. Amen. Chikomboro chamwari baba nesimba rese chababa nomukoro namweya nera ngacheparinda raDaniel kubva zvinodakara nokusingaperi uye tikokuchengetedzai kubva zvinodakara nokusingaperi. Amen. Mukati mengwa inovadikani tiri kuchema ndichakumbira hama shoma dzepedyo kuti dzigouya dzikandewo izvi rekuonekana nehama yedu Daniel. Mukati mengwa ino tanga tichinge tangopedza kukanda ivhu ndinofunga basa rinenge roitwa kuti timhanyidzane nemvura yaakuya. Hama dzepedyo zvikuru asingazokwanisi kubata mafoshoro tikauya padhuze kande ivhu, kande ivhu, tionekane nehama yedu. Imi sekuru tiregerai kuita wekudendeko. I love you very much. I'll forever love you. I promise. Don't call me dad for nothing. Baba tinokwanza kuya padhuze tigoita basa rekugama yedu. Go.
Linda,